Kazowai vana veZimbabwe. Nhasi tiri kusangana mune chimwe chirongwa chitsva chatisina kujaira. Imwewo sesheni yatakutanga kuita. Ndichange ndichitaura nemi tichienda mberi but ndoda kuti nditange ndakuzivisai kuti chirongwa chatakubata iko zvino it's very sensitive kune vamwe vanhu. Saka I want you to brace up. Vamwe vanogona kusazvigamuchira. But the whole story is about my story, my battles, Salinda Chikumbura, what I have gone through. Hazvizi nyore kuti munhu ataure asi inini I'm willing to share my story. Nekuti nyaya yangu ndinonyatsoziva kuti paripo mumwe nemumwe achabatsirikana nayo. And it's very important kuti munhu anzwisise. Nyaya yandinayo nhasi haizi nyaya yakajairika. We are going to talk about HIV and AIDS. And ndoda kutaura topic yandichaipa inoti the affected and the infected. Nyaya yechirwere cheHIV inobata vanhu vakawanda. Ndofunga panyaya ndikatanga kutaura nyaya iyi tese tinonzwisisa kuti hapana musha usina guva remunhu akaenda nechirwere cheshuramatongo. Kana pane munhu anoti mumusha mavo hamuna atambofawo vakaviga nechirwere cheHIV, I want you to come forward. Nguva yacho yakadarika yataitya stigmatization yekuti titaure nekuti wainzukanzwa nechirwere cheHIV yainge ichitori death sentence. But those days are gone. Vanhu vakurarama a normal life. Kwatove nezvimwe zvirwere zvakutouraya kudarikira iyo HIV zvokuti yeni nhasi pano pandiri mukandiigira tswanda ine zvirwere zvakasiyana siyana. Ini ndonhonga yangu HIV nekuti ndararama nayo ndaakugona kuihendla. Saka panapa ndoda kumbokutaura nyaya yangu. Nyaya yangu ichati rerukei kubudikidza nokuti handisi kukuudzai zvinhu zvandisingazive. Ndiri pano kukutaurirai zvinhu zvandoziva. I'm in your shoes as well. Saka jeni ndinoinzwisisa. Munhu kana abatwa nechirwere cheHIV it's not easy. Kubudikidza nokuti vanhu vanotya stigmatization. One thing I want you to know that I've been on the ARVs for the past 21 years. The Chinwama ARVs. I'm still alive, I'm still kicking. Saka ndoda umwe munhu uyo ari kufunga kuti iye akadiagnoswa mai manje akanzi uri HIV positive akufunga kuti mazuva akadarika akutonofa. Mwana wamai hanzvadzisisi sekuru. It's just the beginning. You still have a life ahead of you. HIV haiurayi. HIV inongoda kuwirirana nayo mugarisano. Ini ndine gore randakarwara nechirwere cheHIV, but I didn't know kuti ndine chirwere cheHIV. Ndakarwara ndikaluza weight kusvikira pekutanga unenge uchimbofunga kuti kunongoriwo kurwara. And mazuva atarwara isusu remember yaityisa. Ndo mazuva ekupanana makapu nemapureti nekuti hakuna munhu anoda kunwira plate nemunhu ane chirwere. Saka inini ndakarwara, but I didn't know kuti I was HIV positive. Ndaingoti kurwara. Saka zvakazoitika kuti chirwere chakaramba chichikura ndakadevelopa anonzi septic sores. Maronda anoita mukanwa aya. Maronda aya haazi kutamba, anorwadza. Saka ndaita zvese. Kuenda kukliniki, miconazole syrup ndichinwa, mapirisi taingonwa, asi hapana chakachinja. I kept losing weight. Isusu yedu manje isusu HIV ndo iya bvudzi rinoyerera ye. Nemuromo unotsvuka ye. Ndo period yacho. Saka inini paikanibata. Ndakazoenda kuHarare kuna mbuya vangu. Saka ndofunga vakaona kuti no uyu mwana uyu kurwara kwaari kuita kwa ndikayambonotestwa. I want to say big up kuna mbuya vangu Maimsweland. Vakanditora vakandiendesa kuNew Start Center. Zvavisati zvako izvi zvekuti kwese kwese kwawaita walk-in unongotestwa. No, taitoenda kwainzi kuNew Start Center if you can remember very well. Saka I went there. Ndikasvika nambuya vangu tikapinda tikaona ma-counselors. First I was cancelled. Very fine. Ndobva ndazotorwa mabloods. Results auya vakandibvunza kuti let's say wanzi uri positive kana kuti uri negative, how are you going to handle it? Saka inini at the back of my mind pamba ne denial yokuti no, I can't be positive. How? I'm a very honest woman.
ndine murume mumwe ende Mwari havangambozvitenderi kuti ndibatwe nechirwere ichi. Why? Saka in the back of mind kwaitori nedenial. Saka maresults paakazouya ndobva zvanzi takuwana uri HIV positive. Panoita ma-echoes munzeve umu anoti HIV positive, HIV positive, HIV positive. Panoita pakaita ma-echoes munzeve dzangu nekuti takazosimuka sei nambuya wangu tichibuda imomo. Kwandiri rwanga rwarufu. It was death. I didn't see myself surviving. Noti mazuva acho taingoziva kuti munhu ane AIDS anoonda, bvudzi repeperuka, anofa. Kasvika kumba unopiwa kapu yako neplate yako because uri murwere. Fortunately, mbuya wangu akanditora akaenda neni kumba and she cancelled me. Till today, I am where I am and where I am because nekuridza kwavo vakandisimbisa. Saka I made it a promise kuti what she did for me, I'll do for others. Vakarerutsa chirwere ichi kwandiri zvokuti ndakaona chisisina basa, but it was not easy. Ndakaenda kumba. Mazuva acho waiti ukaenda kuparire takasvika ndobva ndanzi ndoiswa pawaiting list ye3 months. ARV ranga risati radira zvaraita izvi. Raitonetsa ARV kuwanika. Ndobva ndanzi unotorwa CD4 count. Apo unoziva kuti iri kuti chi ndiri mu19 CD4 count. Zvinoreva kuti anytime, any minute, anything can happen to me. I'll die. Ndadzokera kumba, ndasvika, ndataura, ndavaudza ainiti kwatakaenda ndakaenda kuhospital ndibva ndanzi ndiri HIV positive. Murume ndinaye mumba ndiri kumutaurira baba kwandaenda ndanzi ndiri HIV positive. What do you say? Handizive kuti ifie kana kuti dishonesty kana kuti chii. Baba vangu kuti inogona kunge iri mistake. Tinge tichiwana chirwere chibva kupi. I think rega timbomira timboenda pane munhu anoona zvekuti apa vakutondiudza zvekuenda kun'anga manje. But inini manje pandakangoziva kuti HIV positive ndikaita 1 and 2 together nemamiriro angaita miri wangu and everything, ndakazvibhiliva kuti ndaakurwara. Saka ndakaenda kumba ndikadzokera kurwara kwakakura. I'm a testimony, a living testimony kuti kufa unenge uchitoda. You should fight for your life. You should fight. You go into battle nechirwere ichi. Ndakasvika kumba, pfungwa dzangu dzese dzaingondiudza kuti you can die kana mangwana. Maybe next week unenge watofa. Why bother yourself? Ndairima garden nezvandaitoita. I came to a standstill. Ndaizviziva kuti ndingosiya ndarima muriwo gozongodya havo. Kana munyange domasi richidyarwa ini mujere dzangu ndaikuti apa achadyiwa ini ndinenge ndatofa. You understand? Ndo zvandakaenda through. Ndakarwara kusvika pakutadza kutaura. I lost weight. Remember, handina medication yandiri kunwa by then. Hapana. Ndiringopiwa paipai kuZimbabwe waipiwa ainzi macotrimoxazole. Ndopiritira waingopiwa antibiotic chete nekuti ARV ranga risiko. Saka maronda mukanwa ari kukura ende achienda down esophagus akadzika kare. Down the esophagus. Saka ndaane maronda kusvika mudumbu kunosvika mukanwa. Kudya handichadya because kudya kanotoita kunge munhu ari kudira acid mukanwa ukaisa mvura. The pain is unbearable. Saka handichadya ndangorara. Ndapa state yekunzi ameno inyasha. Endi regai ndimbokuudzai vanhu vakatikomberedza ava ukaita murwere nechirwere chiya musabva mamita kuti alose hope. Inini I lost hope. I came to a point where I lost hope. Especially kunana madzimai kana uri mai ukaona uchirwara uchiti mwana wangu anosara nani chichi nemusati marwara mai. Ukanyatsorwara you forget everything. Nothing matters. Mwana wangu was 2 years old. Now she's 22.
Mwana aita akapinda mumba mandakarara sukwa. I could not put the dots together kuti uyu mwana wani ari kudei. Fesi ndiri kuiziva but kusanganisa manje hadzisanyatsosamudzata vanhu vemapiritsi vanhu vachiti tukaita vanhu vemapiritsi dzinenge dzinorasa dzinotorasa ipapo ndapa pasina mapiritsi kutorasa kwechirwere chaiko. Mwana aitopinda mumba otobuda chitoshatika mwana aka ndekekupi ndiani anodei. You understand? Ndarwara ndakuweya 38 kgs. Mukadzi mukuru rupa nzwisisa. Shaya dzedze mukazana achitsinza achataura majozi anoloka apa anoloka nokuti unenge waluza weight apa sisina flesh majozi ako akuita direct contact. Saka iwo kushama kudai kuti pain yaunenge uchinzwa is unbearable. Ndo state yandanga ndave. I could not tell if it was night. I could not tell kuti chingani. Izvo zvese zvanga zvisisipo. Handisisimo musystem yo. Ndangove munhu akalala. Baba vangu nyakundibereka vane gore iroro vane mazuva avairara neni mumba namai vangu navamwene vangu navatezvara vangu I remember. Vaizorara nekuti zvaingozikana kuti uyu munhu uyu akuedzi akanditarisa. And I remember sometime ndakarara mumba so mukitchen maiswa moto. Mai vangu vachiuya vachivhura tsoka dzangu idzi vachibata kuda kufila kuti ndichiri mupenyu here. Vachibvunzana kunzi ari sei? Zvichinzi aiwa ari kufema. Saka ndakatanga kuzviziva kuti ndakufa. Because vanhu vakupota vachindifila pause kuti munhu mupenyu here. Ndakarara mumba imomo. Vakaita mazuva avo vasvika pakuneta ndisingafi. Ndakarara panhoo inonzi yeurwere. Saka murume wangu mumwe musi akanga akagara pasaidi pewindow. Ndakarara murume iyoyi apa paine window. Anga akagara ipapapa achitaura nababa vangu. Akati kuna baba vangu, baba ndanga ndichikumbira kuti mukadzi wangu ndimuendese kuhospital. Baba vangu akanditi kuhospital ndokwaakaenda akadzoka. Havana chavakamuita, vakamuti home based care. Saka iye zvinezvi ukada kuti umubvise panapa wakungomushungurudza mwanangu. Ndiri kuzviona kuti mukwasha mune rudo nemukadzi wenyu. Asi rikandi kutaurira uchiri mwana mudiki apa sisina kumwe kuchaendwa apa. Katimusiye azororore mumba make. Which means my own father had given up on me. Asi baba murume wangu akati asika baba ndanga ndichikumbira kuitira kuti mangwana vana vangu ndinogona kuvaudza kuti ndakamboedza kuvarapisa mai venyu zvakaramba. Pane kuti tongoti one time vangoenda kuhospital vabva vabudiswa vobva matinga vachitogara kumba tovachengetera torindira kufa. I don't think it's the right thing. Saka baba vangu ati zvino akazonofira ikoko nenge radambudziko zvoita kutsvaga motikari. Imagine kuri kutaurwa nezvangu as if I'm not there. Ndakarara paside pembedha ipapa bedroom iyo vari pawindow panzava. They are discussing about my life kuti hapasisina. That's very inconsiderate, but it happened. Right. Tabva pai murume wangu aenda kwatsvagwa ambulance yepabasa. Ndaendeswa kuhospital. Takaenda ndichiperekedzwa nevamwe nesi vaiita locum. Saka vaizivanawo nestaff yekugweru. Nesi vavo vainzi Sister Moyo. Saka vakandiperekedza kugweru hospital. Batasvika kugweru hospital neambulance ndasvika ndanaadmitwa. Saka since she was staff there, she spoke on my behalf. Ndaadmitwa ndakaiswa munozwa kuhospital kune mamwe mawards aya ekuti unoenda vakuenda kokuti munhu wese anenge ari imomo hamuna life. Ndoma ndakaiswa imomo. And that's when I saw the hand of God. Ruoko rwaMwari mashandirwo aro ndopa ndakaruona. Ndakaadmitwa muhospital muyama chiremba akati ngandimbomira kumbotariswa kuti
mapiritsi ndingapinda here pamapiritsi, but disadvantage yange iripo yange iri kunzi CD4 count yange it was at 19. Saka they were not so sure that I would bounce back. It would be a waste of my drugs kupa munhu ari pa19 because my chances ekuti ndite bounce back were very slim. And this whole conversation I had kuti CD4 count yangu pairi pacho hapachanyatsoita. But sister begged through her connections. All right, ndaiswa ana kupiwa ipapo inini ma-ARV there and there. Ndakapinda muward. Then it happened maybe after 5 days. Ndakazonzi paita mukana wekuti ndinwe mapiritsi. Ndasingadyi remember ndaiswa panonzi liquid diet because mukana wamangu food could not pass through because of pain nemaronda. Saka vanga vakundishandisira liquid diet yekungonwa kuti ndiite energy. Saka it happened one day, it was on a Sunday in Rim Hospital. Pandakatana ndopamba pari patoilet. Ndopamba pari pazvese because I was not moving. Saka pakauya vanhu vanoita zvokunamatira vanhu mahospital. Vanamai vavo ngavatema. Ndinovaremekedza kusvika nhasi. Vakapinda muward vachizonamatira varwere vabva havo kuchechi. Saka it happened kuti ndakalala kumubhedha kwanguko. I remember very well seeing a guy akapfeka shirt yesky blue nemapensi navy blue. Akasvika mukomana iye akamira padivi pemubhedha wangu akati, munoda here kuti tinamate? Ndikati I nodded musoro wangu. Netsvina yangu iyoyo pandakarara pacho pari mesi, he managed to pull me up kuti ndizembere mapilo ndigare ndakadai. Zvikanzi unoda kuti Mwari vakuitirei. Remember, I can't talk, shaya dzakaoma. I tried to say something but zvamusinganzwiki. Saka akanditi chirega kuudza ini zvaunoda, chiudza Mwari. Inini ngatinamatei tese tiri panapa. Saive vairi, vamwe vaita kuuya achitaura inini yenzi yakauyawo pamubhedha pangu. Saka mukomana uya akati ngatinamatei. And we prayed. My prayer that day, I said, Mwari ka, inini ndiri mutadzi pamberi peuso hwenyu. Shoko renyu rinoti Mwari havafariri kufa kwomutadzi, asi kwokuti atendeuke ararama. Saka iye zvino izvi Mwari mimi mukati munotitora nhasi, munenge maluza kai, nekuti nanha kutendeuka ndotori mutadzi. Ndinoda kukuvimpisai Jehovha kuti dai mandidzororo utano chigove chikamu cheupenyu hwangu, mugoona zvandichakuitirai. Ndinoda kukunamatai. Ndichakunamatai sendinopenga. Ndipewo utano chive chikamu cheupenyu. That was my prayer. Ndasingagoni kutaura asi ndaitaura nemwoyo. What happened from there, I don't want to know. Anditombozivi, I can't remember. Ndakapepuka ndichinzwa nyota. Mbozate nyota kuti ndikunzwa nyota and I really need something to drink. Saka ndakakumbira aive padivi pangu ava aigara waichengetwa namai vake imomo. Ndakangoanongedza chigubhu ndichiti mvura mama mvura. Mai vai vakatora kagubhu kekasketi vakanditorera mvura pasingi muwati vakauya vakandipa. I drank that water yese ikapera. Ndingati mama dai mvura. Mama yakadzokera futi vakanditorera mvura vakati aizi yakuwandisa here, munongozoka kuchipatara kana makagara muna vamwe vanoziva stereki. Vamwe mapatients akati achiregai kuramba muchingomupa mvura mune haadyi. Saka mvura iyi haasimboinwa zvekudai, so tangai makumbira kumanesi kuti Linda hakunetsa nekuda mvura. Saka mvura hana kuzoipiwa kusvika kwaedza. Saka handi manesi anouya kuraundi.
vachizotarisa. Ndatanga manje kumwa maARVs, I think it was 4 days or so. Saka vakasvika manesi makuseni, saka vanhu vakabva tanga kutopa maripotsi kasvika sister nhasi Linda ararira unwa mvura the whole night, ngachinwa mvura mwana wenyu. Sister akati Linda anwa mvura. Vatosvika pamubhedha pangu vasvika tanzwa kuti nhasi wanga uchingonwa mvura. Mvura tikuida mvura. Sister akati haya wanwa yakwana. Ana sister achibuda, I felt kuti I needed to be clean. Remember hapana chandacho ndarara nchinwa mvura. Apo ndakasimuka zvenharo pamubhedha wandanga ndivete, ndikabata madziro, ndikapinda mushawa nemuchipatara, ndikavhura mvura, ndikamira mushawa imo, mvura ichindirova. Ndakamira ndikabvisa zvese zvandange ndakapfeka izvi, ndikafamba ndikati peya ndisina kupfeka, ndichipinda muwadhi, vanhu vachiridza medi kupenga. Masista kwauti kwaiwewo chii, kwakufamba usina kupfeka chii? Sandodzana achinzi anoroya murwere wechipatara anzi afamba asina kupfeka kuroya. Imi njere dzinenge dzichitorasika paya, hakuna munhu anoda kufamba asina kupfeka. Ana sister vakauya vakandipa new pajama. Remember vanoziva shamwari yavo yandiwinza, saka I think reception yanga iri a bit better. Vakabva vandichinjira linen, ndakutorara pamubhedha pangu paya. Ndo pakanzi nachiremba haafanire kufamba netsoka dzake because mabhonzo ake chaiwo they cannot maintain miri wake kumusoro, anogona kutyoka and kupora kwake kunozonetsa. Saka ndandine uchi handindi akunwa maARVs. Apo shaya dzakutanga kutambanukawo zvishoma. Inini another thing I would want to say, kupora kwangu inyasha, it was a miracle. ARV rakazouya asi Mwari vanga vatoisa ruoko rwavo pandiri. Ndakatanga kuti kuseni ndotopushwa ndiri pauche ndoiswa pazuva apa. Remember ndakaona muwadhi mune vanhu vaitorwa mitumbi vachinoiswa kumochari vachifa ndirimo. Ina vanhu akuiswa imomo kuenda kumochari, indakaiswa pauche kuenda pazuva when others vaienda kumakuru kunoiswa kumochari. Inini ndakaenda neuchi. Saka hospital kwainge iri Gweru nekwandainge ndabva inini pamba nerwendo. Saka ndasingakwanise kuwana mavisitors anoyazondiona every day. Saka murume wangu aitoti maweekends ouya nababa wangu nefamily yangu. Saka it happened kuti that week pavakauya vakapinda muwadi, handiti vanoziva kuti inini ndiri kune vai. Vakawana mubhedha wakawaridzwa ndisipo. Saka kana vakunditaurira mai vangu vakati, iwe isina baba wako takarohwa nehana nemurume wako patakakwana usipo pamubhedha. Takangoziva kuti zvaitika. Asi mubvunzo wanga uripo kuti ko vakadii kutitaurira uye zvakaitika rini? How could they keep this from us? Not knowing kuti no, razara amuka. Vakapinda muwadhi muya kwakunobvunza ana sister nevanhu vari mukati, ko tiri kutsvagawo vanga vari apa, zvikanzi vatipanze kuzivawo. Baba vangu kana vachitaura nyaya yacho vanokudza kuti ndakarohwa nevanhu. Vakauya so ndakagara pazuva ndichiedza kumenya orange so. Unenge wakaonda wapera wakabata orange hama yangu neya muchiedza kumenya. Iye akati vanhu kana varwara muvagereka, mune wakati vhiringira. Apo unenge wagerwa manje musoro. Mazuva aya akaisusu yedu edzi waibva wanzi kuti risaonekeka kuti rapera radeta. Taibva tagerwa amai musoro. Kasoro kanenge kakamira kadai kachibuda kudai. Apo wakabata orange keke. Baba wangu akasvika akati tete. Ndikati baba, zvikanzi ndimi? Ndini. Ko zvamakutotaura? Ndikati taura. Havana kuzvibhiliva. Ndakazogara muhospital another 2 weeks. Vanapiwa maARV yangu. Regai ndikudzei hama dzangu. Since then handisati ndamboenda kuhospital kunorara nekurwara. No, it won't happen.
ndakatozobara mwana ane 18 years. Taura kuno. After this whole ordeal, I survived it. Kumba uku ndikakudzai ndisandaendeswa kuhospital, vaenzi vaiuya kuzondiona, shamwari dzamai vangu. Then ndiri mubedroom kao. Usvika wagara semusitting room so. Ati vanhu vanoita katsika kekuti toona murwere, vanhu vanenge vachiuya nerudo. Asi pakazotanga vanhu vane kamentality kekuti murwere wedu uyu akaramba achionekwa nevanhu vanozofamba vachitaura kuti anorwara. Saka inini ndasingadaro manje. Zviya zvinonzi AIDS inorova inotorova zverushuwa reals. Nekuti I remember vanhu vachiyazondonaka ndinobva ndabudiswa ndorariswa pasofa. Vanobva ati wakadiko nekurwara naye Linda? Ndati ndikurwara ndakanzi ndine AIDS nadhokta. Mai yangu aibva apenga. Anopenga uyu AIDS yani naimi anobva nyepedzero iwe vane AIDS havana kuita zvaukaita izvi, hakuna izvo kuroyiwa kubasa kwenyuku vanhu varoyi vazara mazuvano imi. Saka mai yangu aiti kana vaedzi vaenda maJehovha, big up to my stepmother. Stepmother yangu yandiri kutaura yakandirera handiri mudiki, mai yangu nababa vangu vasiyana. Saka stepmother yangu wabva kuti iye zvino vanhu vakauya ndikakuhwa uchiudza vanhu kuti une chirwere cheAIDS, iweka chakurova uchirwara iwe. Zvoita sezvapera, ngavauye vamwe vaenzi kuzondiona. Ko wakunzwa sei? Ko makazvinzwa here kuti ndakanzi ndine AIDS? Kusvikira mai yangu angoti vanhu yozovera zvokunzi akarara. Votya izvozvo, vanhu vaiva nendoka vachitaura kuti uya akutozvitaurira ega kauya, uye hachavanzi, uya ari kutoziva zvekumura, ari kutoti uchingosvika pato kutoti ndine AIDS. Ukuwo baba vangu manje vane pressure yakutengesa mombe, zvikanzi hakune n'anga inotoona zvokuti yatiri kutotsvaga. Iyoyo ndichazoidiscussa nemi as I go ahead. Patainge tari ipapo panonzi pabargaining stage yekuti you start to bargain. Wakuedza kutsvaga manje kuti ndopanoona vamwe vakunzi vane midzimu. Iyo iri AIDS. Munhu kutokupfekera izvuma so kutozi pana sekuru vada kubuda kurwariswa nemidzimu. Iyo iri AIDS zvayo iri muropa, HIV yagara. Inokupinza pabargaining period yekuti pfuma inopera chipa maprofita nen'anga so uchitofunga kuti uda kurapa. Otherwise rwendo rwacho rupfutuka ngoenda ukateswa ukawana mapirisi unomwa usina kurasikirwa nepfuma. Vamwe vazhinji makore vakatozofa vasisina pfuma nekuti vainge vari pabargaining stage. Saka muchirongwa chinoteera ndichayatsokutaurirai kuti tinobva pa-denial topinda pa-bargain, topinda pa-acceptance. Mastage matatu iwa which are very crucial. Ukasamashandisa zvakanaka ndo paifa vanhu. Nokuti you waste time ne-HIV. Saka I'm glad kuti ndakazobuda ndikaenda kumba ndakumwa mapirisi angu zvakanaka nakapaya. Ndinuyo health yakutotanga kudzoka. Guess what? Akudzokera kubasa. Vanhu vaiuya kwandiri nini vaindibvunza kuti ndakashandirwa kupi kana kuti n'anga yakandiponesa ndeipi. Saka ndeti ndikaudza munhu kuti aiwa inini kurwara kunondoita kwake mufungika. What I'm doing right now, I didn't start it today. Let me tell you something. From the time yandakapinda muhospital inini nchidzokera, I started to tell people kuti inini mufunge kurwara kunondoita was HIV positive. Saka ndakatopindawo pamapirisi ndosaka ndakadaiso. Saka some people patainge tiri munharaunda vamwe they felt comfortable kuuya kwandiri vachindibvunzisisa kuti asi vazhinji vaizoya when it was late, too late. Munhu yedu ari kurwara soko imi makazorapwawo kupi, zvokuti vanhu vakatombotanga kuita ugwero vachingofunga kuti ugwero ndiko kunorapa, not knowing that kuti HIV ndo yandaive nayo, chanjisiri chimwe chirwere. Saka ndakazodzoka murume manje. I think everyone mune mubvunzo kuti makaifambisa sei pamurume wenyu. I discovered later kuti baba vane nguva yavaita mamota. Baba vaita mamota kana 10.
lower area yemidhuri vaingozara mazimota. Saka nansati ndane ruzivo kuti chii chinoitika, ma-infections anoita sei kana immune system yako compromised. Saka baba ndo vakatanga kurwara vachiita mamota. Saka vakanotestwa before me and he knew kuti he was positive, and vakazvimwira vachingonwa macotrimoxazole waipiwa vanhu. Saka inini kuti ndakubvunza kuti ko iwewe uri sei, nekuti inini hona ndanzi ndiri positive, can it be possible kuti inini ndive positive you are negative? Saka he decided to come clean akati no, I've been positive but I couldn't tell you. Ndansina courage yekuti ndikuudza kuti ndinorwara. I didn't know kuti waizoita sei after ndakutaurira. So you decided to keep it to yourself until it came to a point. Otherwise dai wakandiudzawo at an earlier stage pamwe tingadai. Saka ipapo through counseling I learned that munhu kana watesta HIV positive, sometimes you don't need to look to investigate or try to find out how you got it, because it's not going to help you. Nyaya yekuti HIV yacho yauya nani mumba menyu imomo ukada kuitsvaga, then what? Tazviziva Yesu kuti ndiwe wakauya nayo. Does it reverse the situation? No. Yatove mumba. Saka wise people, be it a couple, mazviziva kuti munorwara, it doesn't matter akauya nani. Kana makachenjera, it's way forward. Plan B, what do we do? Nekuti inini ndakurwara, iwe wakurwara, tiri kutenderana. What do we do so that we can live tochengeta vana? Because kana kuti blame game yekuti ndiwe wakauya nacho wakazochita ndobva zvazodi. Saka ndi baba ndakazongoti aiya vanditamba kai ndoda kuzovaitirawo chipo. Saka pakazoitika inonzi Workers' Day, munozama Workers' Day anoitwa kuZimbabwe. Saka I was asked to come and talk to vashandi about HIV and AIDS. So my husband was working in that company. Saka ndakatoona kuti baba vakakutovagonera ka. Takadainzwa ikoko, the first thing I introduced myself with, my name is Linda Chikumbura, I'm HIV positive. Ndakazosara ndopedza kutaura, baba vanga vatobva mustadium vatoenda umba nehasha. Nekuti he did not want people to know kuti we are living with HIV. Zvavo zvakuvavharira kamagemu. Mazuva ayoga waingonzi ukanzi unorwara hapana ikuda. Idzi yatonaka mazuva anei nekuti vanhu vakutogara pasi vonegotiate kuti anorwara zvake pati ndinomuda vonwa. Mazuva ayotonzi kana uinayoga hapana anokuda. You are rich, wakaita hapana aimbokuda, people would run. Saka ndakazoona ndikangovadaro baba wapastadium yakazara vanhu ndatopedza. Handifambi chinetsana nevanhu siyana nemurume wangu, ndatopedza masports ipapo. Vasikana vese yekubhaa nekupaita katongombonotoza kuti chakachaya. Saka zvakatova safe. Saka that's how I got to be where I am today. Ndakanwa mapiritsi angu, ndiri kunwa mapiritsi angu, and I would encourage vanhu kuti HIV haiurayi munhu. Chinouraya munhu, it's your mentality. It's how you take it kana waudzwa kuti unacho. What do you do after that? Wagamuchira, wana rubatsiro, rarama, enda mberi neupenyu. Ndine zvakawanda zvatinoda kuti titaure. Now you understand my background. Kana ndichiya ndichitaura kuti HIV is not as bad as you think. Nekuti cancer iri kutouraya munhu. Kune umwe ari kungofa so nechirwere che2 days. Inini HIV yangu ndotoida. And another thing that brought me to where I am today, I had to call a family meeting. Yangu, Linda, personally, ne-HIV yangu. Ndikati garapa, virus. Inini ndobva ndagara panapa. Ndikati chinzwa kashamwari, iwe ndiwe wakauya mandiri handiti ukandi-infecta. Handikwanise kukubudisa ukapinda baiginya, and handikwanise kukubudisa. Saka nyaya yapo ndeyoti inini weda kuti titaurirane. Ngatisainirane kuti tichachengetana inini newe. Iwewo HIV wapinda mandiri, ngatichengetane. I'll abide to your rules.
Now that I'm HIV positive, I should watch my diet. I should watch my lifestyle. I can't sleep around unprotected sex. Kuti ndigone kurarama. Saka ivo HIV ka zvandichaita inini ndicharegera kuita zvinhu zvinokutsamwisa iwo regera kutsamwisawo inini. Nekuti inini kana ndikanzi ndafa nhasi iwo AIDS, iwo HIV, iwo virus, inini ndikafa nhasi ndikachererwa pasi, unonyang'anya uri muropa rani nekuti uchange wamuvhu. Saka kuti iwo unyang'anye neni ndinyang'anye ndonge tachengetana. That's how I've made it up to today. I made peace with my status. Ndoto right zvokuti ndogona kutotaura nezve-HIV kana mubhazi kana muchechi. Why do people worry so much? It's the stigmatization that comes with the disease. Vanhu vari so judgmental. Kuti nokuti paikauya yaitaura kuti munhu anayo zvinoreva kuti ari loose, ane ma-loose morals, ndosaka akabata chirwere. People forgot that this disease yakakura to a point yekuti yanga yakubata mwana anozvarwa nayo. Saka today, how do you judge that little girl who was born HIV positive? Akajamba kupi mabuilding. When was she misbehaving to a point yekuti acontracted HIV? No way. Emimi mama akagara kumba. You are a decent wife. All you know is your husband. You are at home, you are waiting for him. What is he doing where he is? Akauya naye akakupa chirwere. Do you blame yourself for that? Mwari avazibenzi, mwari avadhaku. Uri mukadzi wabatwa nechirwere chauya, tsvaka Mwari, tsvage kupona, enda kuhospital, get tested, urarame uchengete vana vako. Stop the blame game yekuti chakauya sei nani, because it's not going to help you. Ngatigamuchirei zvatasangana nazvo tigone kuchengeta vana vatakapiwa. Yainyadzisa mazuva iwayo ndosaka vanhu vanga vasingatauri. Zvinezvi tinotori nehama dzedu dzatigere nadzo dzinorwara, haambofa akataura. Anoda kungogara akanyarara achishushikana achidyika, whereas zvinonzi a problem shared inoreruka. Ngakuwane hama yako inoziva iwo kuti unorwara. A support system iri strong. This battle hauigone uri wega. My brother, my sister, wherever you are, wakaviga mapiritsi ako ukabvisa muchigaba ukamaisa mupepa raya. Nezvika anongobviswa muchigaba chacho chakanyorwa wobva waisa muplastic uchinwa. You want to make people believe that all is well. You need a support system. Unotsvaka munhu anokufonera kana 8 dzachaiyo kuti inwa mapiritsi ndonge wakanganwa. You need someone to check on you. That's why the next topic yandikuya nayo inonzi the affected and the infected. The infected ndiwe murwere. The affected is the people around you. Vanoaffectwa nekurwara kwako. You could be a breadwinner. Warwara, saka what happens to the family? They get affected. Ndimi sekuru marwara. Vazukuru ngavazive. Zvinovabata, zvinova-affecta some way somehow. Saka inyaya yatauya nayo yatinoti the affected and the infected. Affected hauna chirwere, asi pane zviri kuitika kumurwere akakukomberedza zvinobata newe. How do we handle those situations? How do we get through? Nehama dzedu dzinorwara, noti hapana munhu angandozoti kwedu hakuna akamborwara watakambochengeta. No. Nezvakuchisi chirwere chachisiri chiya chekurara pasi. Takurwara tichifamba isu. Takutorwara tiri murodhi. And kana ndisina kutozombotaurawo futi hauzomboziva. And another thing, handii nezvi ndikunwa mapiritsi angu. Ndikanotestwa zvinezvi manenge paitonzi virus undetectable. That does not mean kuti AIDS yapera. Vai vanoti yapera vai. Yarapwa yapera, hallelujah, men of God vakanipedza AIDS. Stop that. Virus rinorara. It goes into hibernation. Munhu orarama normal life kuchinwa mapiritsi. Mazuva ako ekurarama achiwedzerwa. AIDS haiperi pamunhu. Hatisati tarinzwa drugs rinorapa AIDS, rinorapa HIV, harisati rako, ina ndisati ndarinzwa kana rako, dai daita okutanga kuri 1.
asi iro racho riripo ARV riri kubatsira vanhu. Batsirika hanzvadzi yangu, wana umwe chete waunotaurira kuti hama yangu ndiri kurwara ufunge, wana Sahwira, wana Sisi, wana hanzvadzi, wana ambuya, waunongotaurira umwe chete mumhuri kuti ini ndinorwara, ndiri pachirongwa, ndinwa mapiritsi. Chinhu chakanaka. Kana warwara chitega kuita pfungwa kuti regai ndifambe ndichipa vamwe vese. We are going to discuss that further as I come back again. Kuti AIDS, HIV haina kunzi da kupedza vanhu. Hauna unopedza, kunopera iwe. Ukaziva izvozvo wachengeteka. Saka ndinoti kuvateeri vese vechirongwa chechannel yedu ino, rambai muineni. We've got a journey to go. We've got a lot to learn. Handizivi zvese, but I'm happy that tikufamba tiri mungore imwe chete. We have a common enemy, HIV. Yawinayo ndo yandinayo. We want to tackle it. We want to live a happy life like any other person ari kufamba pasi pezuva. Ngatirarame a normal life. Tichiri kuenda mberi nechirongwa ichi, tine zvinhu zvakati kuti zvatichada kubata-bata. Tine matopics akati wandei atichada kubata-bata. Rwendo rurefu tichiri kuenda kune vanoda kudzidza uye vanodawo vane nyaya yavo yavanoda kuti itaurwe pachirongwa chino. Makasununguka mufunge kunyora pachirongwa. You can say you hide wozvivanza nekuti hauzoda kuti nyaya nditeteti ndacheteka vanongotaura nyaya dzavo papublic. Vamwe we are not comfortable. Sendai, hide, bvunzai mibvunzo yamunoda kubvunza. Tigosangana muchirongwa chinoteera tichikupindurai zvamunenge muchida kubvunza. Hazvirevi kuti ndinoziva zvese, but I've got access yekubvunza kunyange kwandinotora mishonga yangu kuti kokana zvinhu zvakadai so zvinenge zvichidzi zvinokamira sei, zvinofamba sei kana munhu achiti. Tobatsirikana tese. Kune hama dzedu dzakauya kunyika ino, tiri kuSouth Africa as we speak. Wakabva kumusha uchinwa mapiritsi. Wasvika kuSouth Africa uri kuda mapiritsi. Zvakakosha kukontinya kumwa mapiritsi. Wabva neprescription yako kumusha wozikana range yauri kunwa yemapiritsi. Kana uri munhu anonwa mapiritsi, ziva mapiritsi akaunonwa kuitira kuti kana uchingouya kunyange neprescription yako otorwa mabloods, oitwa matest, kozikanwa mapiritsi rauri kunwa, oenda mberi nokunwa mapiritsi. Tosiya nyaya yekusungwa nemapurisa uko tichienda kuti hanzi ndaenda kunotambira mapiritsi kuNewtown. Havisisiko. Mapiritsi it's a right yemunhu kuwana mapiritsi munyika yake. Saka ziva mapiritsi ako. Kana wakuda kuya kuno kuSouth Africa, wana prescription yako yaunonyorerwa uchibva kumusha, ouya kuno okontinya kunwa mapiritsi. Regai kurega kunwa mapiritsi nekuti masvika kuSouth Africa hanzi chikafu chinopedza chirwere. Tiri kunyeperana. Ndosaka takudzokera takatakura maruva pachidunundu nekuti vazhinji vakasvika kuno akati mapiritsi haachano. Mapiritsi anonwiwa for life. Contract yatikasainirana ndeye kunwa mapiritsi ayo for life. Saka tichabata zvakawanda. Tichada kubata topic yandataura inonzi the affected and the infected. Tichabva ipapo tichada kutaura pamusoro peyatinoti denial, kuramba kugamuchira kuti unorwara. Tichabata topic yatinoti bargaining stage, yatinokuonai masungirira zvuma yeye, yatinokuonai makunzi mune mudzimu, yatinokuonai makunzi makaroyiwa kubasa. Bargaining stage yatenge chitambisa mari kun'anga nekumaprofita pasina chinochinja. Tichaibata topic iyoyo. Tichada kuzobata patinoti acceptance. Ndo pandiri nhasi. I've accepted my status and I've made peace with it. Upenyu hwangu hwakungoenda mberi. A lot is about to come. Uyai pachirongwa, uyai titaure, uyai nemibvunzo, taurai nyaya dzenyu kuitira kuti mutoro usakuremera uri wega pauri. Torerutsa ndima, toramba tichidaro. Dzokai muchirongwa, musangane neni wenyu Tete Linda tichitaura nyaya yechirwere. Kune macouples kutaura kuno, pane misha yakutosheka nekuti pachiri kutsvagwa akauya nacho. Hapasi kutsvagwa anochiporesa. Tiri kukutsvagai macouples imimi, uyai kuno, uyai titaure. Musarambe muchigweshana. Uyai titaure. Une mubvunzo, unoda counseling,
zviri kuremera. Hauzi kukwanisa kutaura nyaya iyi neari padhuze newe, kuda nditete, kuda ndisisi. Maybe they are so judgmental. Unosimbonzwa makoments avanotaura pamusoro pevanhu vane HIV. Saka you don't feel comfortable kutaura navo. My door is open. Uya titaure. Uya tirerutsirane mutoro. Sendai audio panhamba dzamuri kuona idzodzo dziri pascreen. Senda audio yako utaure nhau yako. Munguva inoteera tinopindurana. Vanoda counseling one on one, uyai tisangane tigare pasi titaure pamusoro pechirwere. Regai kutya. Atitaure mazita enyu, atikufumurei, tinongokubatsirai zvakadaro. Zvinhu izvi tinozviita pachena. Hatina mutongo watinokuchadzai. Uyai tibatsirane. Vana vekunyika kwangu. Chirwere hachiurayi, chinouraya kufunga. Ndinotenda. The infected and the affected will be coming in our next episode. Thank you. Naita basa. Tinokutendai vese vauya kuchirongwa.